pane mashocking pictures anooneka kuti aiwa Nelson Chamisa ana kukanganwa vagari vemunyika yeZimbabwe ashamisa vanhu. Aiwa mapictures aya anyatsokonzeresa chaos munyika yeZimbabwe. Vanhu vakashamisa kuti aiwa Nelson Chamisa ari still up aiwa to make change munyika yeZimbabwe. Aiwa pane mapictures amuri kuona muvidhio ari kuteerera pasocial media. Sandapinda mashoko amuda nyongo pana mudoti wa subscribe or like or turn on the bell icon. Timina pendo pake Nelson Chamisa anouya achitaura mashoko ekuti in rural Zimbabwe with community leaders and elders in munyikwa and mucheka yaona. Blessed Sunday to you. Panamba Nelson Chamisa anoshare his day achitaura kuti aiwa is engaging aiwa nema leaders kuona kuti aiwa anoyatsokuzvi hazi munhu aiwa anozvikurudzira kana munhu anozvikudza anyatsokuzviredusa ozviisa musituation yevanhu vari aiwa kumarural area sezvikumbukumbu zvamuri kuona kuti akanyatsokugara pasi sezvakaita vamwe haana kuuya kana nemachairs kana nedelegation yake anoda kuti imuprotect kana kuti azviratidza kuti akaisiyana nevamwe anyatsokuzviisa muthe situation inoda kuti aiwa vanhu vari kuadressa macomplaints avo kana maissues avo kwaari tinoda kuti aiwa Nelson Chamisa anonyatsoratidza unyanzvi kana knowledge ainayo anyatsoratidza kuti aiwa kunyange akazopinda pautungamiri by any chance aiwa anenge achiziva kwaakabva, anenge achiziva kwaari kuenda, anenge achiziva makey points kana mapressing points afanira kuadressa aiwa munyika yeZimbabwe kuti aiwa nyika yeZimbabwe kubudirira iende mberi. Botudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa vanhu chavapraisa vakati aiwa Nelson Chamisa ndiye munhu aiwa atoziva kuti ndiye azobata mahopes edu achazofulfilla maaspirations edu munyika yeZimbabwe. Aiwa tiudze mafungiro enyu pina comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.